Hi guys, welcome to T-Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Queen Tatelicious omwe yenyika achinyomba Chamisa seafood video achidedzera kuti wakapusa wakapata. Naye Chamisa futi womburudzwa futi nezanupe inda kumbowapusa kudai package 2 uchomburudzwa dai tsvangira yari mupenyu apiwa futi post ya banana aiti kwa prime minister akambopiwa post ya banana kwa tsvangira akatotonga nyika zvinoyo kana chief of security kana post yekumakuwa zvayo kungonzi ari in charge nemagrave hauna chiko naiwe inenge Chamisa chimboenda kubhowera kuguva ratsvangira yombononokora ivho kumusoro ivho kutsoka wogeza nemvura iyoyo wombopfeka tsvangirai because wakangoneta so dzata God is in it. Mwari anobatsira munhu anomubatsira kechito nyika iri kuvhota chemberedzi iri kukuvhotera asi wacho ari kuvhoterwa akangoti tsona vana havadye God is in it. Wazvinzwa vana havadye God is in it. Changamuka munhu po umboita zviri nani umbotongawo nyika ine ZANU-PF kungoita munhu wani chete akavhurumutsa zana okenitsvangirai ndega akakwanisa kuvhurumutsa mugabe ngotadza uyu Mnangagwa iwe kana tsvangirai yakagona mugabe idzi mvura dzasara vana Mnangagwa ungatadze kumvurumutsa go kubhora izvozvi bhora ndaunonokora ivho kumusoro nekutsoka utiitire zvisvinu kuri God is in it. Kana wafunga kuda kuvhura chechi usiye nyika itongwe nemapolitician kuri zvakuda kutiitira izvi mandibhowa mani changamuka rubbish.